muri Zimbabwe kuvhurwa hombe last apa tona mwana wa Temba Muliswa aiwa anobatiwa aiwa ane 1.3 aiwa grams dzemadrugs aiwa mapurisa anoshokeka nazvo vanhu vanoziva Temba Muliswa aiwa akari independent candidate aiwa wekuNorton but akazorohwa zvake nachatsvangira izvezvi ava sabhuku anozviti sabhuku Temba Muliswa. Muri Zimbabwe chitiko chavhundutsa vanhu saka muenda mberi nenyaya iyi nokurudzira wasubscribe ulike wotina on the bell icon utambochona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti naudzobuda dzinzi Temba Muliswa's 20-year-old daughter Chanetsa was arrested last week for possession of illegal drugs. She was arrested by detectives together with the 27-year-old Tawanda Chiguru in Anvoli, Harare, 22 February 2024. Aiwa, zvinonzi they were found in possession of nobva vanyora zita redrug rayo and weighing approximately 1.3 grams with a street value of 195,000 Zimbabwean dollars. Sada mona kuti vaTemba Muliswa vauyawo vakapindura vachiti kudii pamusoro penyaya iyi muri yeZimbabwe. Nokuti tinoona kuti vanenge vanotobvumawo kuti mwana wakatadza nokuti vanonyanyora achiti if she is a victim of friends then she must find new companions. Rehabilitation may be the way to salvation after this. This is a tough love I'm giving, as I believe messaging one when they are into drugs can ultimately fatal in their long run. Muri Zimbabwe ndozvo mashoko aya akapindurwa navaTemba Muliswa. Aiwa chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi ine comment section when mutudze mafungiro enyu musangana subscribe kulike chano turn on the bell icon tambochona maupdates andokupa pano paZim News Live.